Zambian President Hakainde Hichilema was forced to hurriedly leave a football match in Ndola after the crowd turned hostile towards him. The incident occurred during the highly anticipated derby between Ghana and Power Dynamos at Levi Manawasa Stadium afternoon. Sarabina mashuka rubuda pangwa inachon kwa kunzi aiwa Hakainde Hichilema anyazozikana kunzi for the past 3-4 years. Hakainde Hichilema anyasukuru kunzi akanga achipa impact, akanga achi empower, achikumshina zvinhu zvakawanda munyika yeZambia, but panguva inai zvinhu zvangotena around. People they are fighting against him. Sana bina mashoko rubuda pantako pana upo chimwano pamusoro peina attack yakaitika over the weekend kuna Hakainde Hichilema, the president of Zambia. Don't subscribe or like on the bell kuti pina panapa upo chimwano blanjira chiti earlier in the day Hichilema had stones thrown at him by angry citizens in Chingola, also in the Copperbelt province. His popularity, once soaring when he came into power, has sharply declined amid growing frustration over a struggling economy that has failed to deliver tangible relief to ordinary citizens. Many Zambians have also expressed outrage over his recent decision to attend the bloody strange inauguration of Madam Dictator in Tanzania, a move widely condemned across the region as a betrayal of democratic values. Doma Shoko, takambozvitaura muri Zimbabwe tichiti Hakainde Hichilema anyasukunu was the person who was instrumental mukukola the Sadc yomukuti inoita investigations munyika yeZimbabwe muna 2023. But panguva ine kuchiri situation yanga iri muZimbabwe, it was far much more better than situation yakaitika kuTanzania. Kwakaonekwa kunzi some of the people vaifana kucontesta as opposition, even when opposition leader they were captured. Vanoti vanhu vakafa pamademonstrations vakatowanda, vanhu vakafa kuZimbabwe, but he decided kuenda kunoinaugurata that president. Chinhu chakashamisa vanhu vakashaya kuti Hichilema arikuzama kuita sei, and this is the end result. Akatemwa nevanhu namatombo. Imbudze mafungiro enyu munoti kudii pamusoro pechiitiko ichi. Zvakaconfuse vanhu zvakanyanya, vakati as if they were trying to deceive us or something else. Pena comment section medu mafungiro enyu munoti kudii pamusoro pechiitiko ichi. Musana subscribe or like channel on the bell icon.